Mese muri tu uyai. Mataura chokwadi kwandiri ndinoita kuti mimi ndimi mauya mobva manditaura kuti mimi ndimi ndinaye hanzvadzi yenyu masamba ari pano nditaurirai neni kana muri mi nhasi taurai neni ndauya ndinotenda wachangamira wandidaidza wangu washumba ndiri pano nditaurirai zvakanaka. Ko kuno vanhu vawanzwisisi vamwe vadiki ukanonzi kukarara vandofunga iti kuhwara ikuhwara ari kuhwara sekuru munhu tine vanhu vangani wari mudzimba umu wari kuita zvimwe chete zvimwe chete ah, yatopera yapera munoziva zvinoitika pamusoro munoona zvinoitika mukataura muchitongana nomunhu ari kuziva zvinhu zvache very good munonetseka zuva rinodoka muchitidokesera mahara very good very good uye ari kuziva zvinhu shumba promise august Pamusoro pamusoro madare wangu wakuru wangu wotenda kana pamusoro pamusoro machangamire angu ndinokutenda izvozvo wakuru wangu chandatenda ndanyanya kuremekedza wakuru wangu vari pamberi avo ndiri mwana wababa wenyu nakosi eh, baba wangu vainditaurira kuti kana wasvika pavanhu vakadai Mwanangu kudza vanhu wapi? Iniwo ndatenda chaizvo nekundidaidza. Oh, tinotenda. Eh, chokwadi inini nhau yangu iri pekuti akangombera chete kuti nyararai. Yakwira muchiro changamire. Vari kudzika but apa apa hapana zvawataura baba nozvataura kuna amai akanyatso Zvataura kana mude kuzvibata shumba zvataura wataura kuti inini ipapo pakagonzi paibata mhepo yaya ini pandakaenda ipapo ndakataura ndichiti inini aiva batoda vanhu vanokanganisa vanhu zvinhu Mirai tipedze zviripo zvi wamai. Kubva wamira ka wamai wawo kuzotaura kuenderera mberi. Wakawata wamai asi wasiri wamai woga. Aiwa. Wakataura munhu wamakaziwa ka. Eh. Mafambiro anoita dai vakati aiwa inini mm, ndinoomberei iko muri kuzvitamba ndikukuziva here iyo wamai weinini wari kunditadza here nokuti wamai vangu wakauya ini kana wari wamai vangu watanga kubata matadzi kudaidza wana waoyo wakazvara ndiyo ndiziva kuti wamai wauya watanga kudaidza wana waoyo wakazvara isisi wotaurawo futi iko wakazvarwa iwo taakutaura zvomidzimu mazvinzwa ende ini handiombere mudzimu waamai kai ndinoomberewo kwedu woshumba kana wawo nhari uchiri wangu ba muri kuzviona manjika saka imimi nyaya yenyu yese hamusi kuipresenta zvakanaka ba ini ndakanga ndo Tikuende tichibatsira iva awa awa mukonza nyaya isati yakuamba vamwe kusvika fika ivava ava pamakaombera po imi chinyoomberera kuti wari kubata mbama iyo iyi mhepo iyi yaka aiwa asi zvataurika watotaura zvataura nowawa iwe iwe mhepo iyi payakagobata papo wakaomberera pa uchitaura uchipopota pa yakabva yaenda here kana kuti yakaramba iripo ah, yakangotoreka nguva yanyara taurira dare izvozvo kuti pandakataura inini nemhepo iyo yakabva yanyarara yakabva yanyarara kureva kuti mhepo yakataura munhu wamunoziva imini nokuti havasi avo vakataurawo imhepo yakasimuka Ava vakagara apa ava ndivo asekuru wavo ava hanzvadzi yamai wavo pachibereko nehanzvadzi yangu. Hanzvadzi yangu yeropa mumhuri imwe chete. Saka ndimi kumira pakati kakugadzirisa nyaya dzacho. Muzukuru wenyu kadai mamuchiziva kwaya kumusha kwake maindomuendesa oenda kuye pamwe mhiko dziri kuvashedza kadzokumba kwavo. Asi ndinosimba kutsvaka kuti chii chapinda. Aiwa, wachakati. Asi ini zvandaita saka ndaichida kuti dai vamatipa reference kuti ndinyatsokutaurira. Restitution iri kuitika mukati memusha. Handina kana mwana mumwe chete ari kunyatsokundinzwisisa. Usembera apa Nyamuziki. Mirai mugoma. Yes, mirai mugoma meya uya. Eh, isisu tisu takakudaidzai tichiitira mhuri yenyu. Chekuti one wana wasangwadzi wenyu. Two ndimi sabhuku wavo. Hatizodiba kuvhiringidzana mudare. Toda kuchengetedza ukama somasanganano tinoita. Zvawakudaira mambo hazvisi izvo. Mupanzwa zvakanaka. Wadzokorodziwa kanopfuura katatu kusvika varume wazonditi nyora izvo ari kureketa upiyo. Ini ndikati iwewe ndaakunyora. Ndikudaidzira kuti kwai wakadzi wayo kwanyamakosi wati kwai ndabva kwakapondoro unotsoka. Ndiri kutambudzika nomwana wani wangi inini nyaya ndiyo ndiyo. Saka imimi wati akurei miende nawo. Ndakafonerawo ndakamisira message. Muzukuru uyu ndikamisira message. Ah, yabva yasvika pakudaro seiko zvikanzi wati palibe chiri kuchinja. Mwana wangu ari kundoita sei? Ari kundokarara kana kuti ndakuenda kukamba. Ndakauya pano ndakapa varume ava. Varume chiita inyaya ingazotinetse pfungwa dzevanhu wemazuva ano. Mukamunzwa ataura musanoita kuita iba. Kutamba ba mumwe musanoita zvinhu zvakaipa. Muri kupanzwa zvakanaka ka? Zvino uyu ari kuti August uyu mwana ari kukarara. Zviri kupindirana here kuti munhu ari kukarara muna June kana kuti muna May? Iwewe uri kuti nyaya tinozoiita muna October kana kuti December paChristmas. Panhamo. Ini sekundoda uku kana matuma munhu. Right. Munhu wamatuma Aiwa, anofanira mira, kuzoita usabvunze, sei? mira iwe Nyamakosi. Anopa feedback. Ah, mira. Mira, mira ko. Eh. Eh, Nyamakosi, ah, mira Nyamakosi. Dzidza kunzwa mubvunzo. Uchipindura mubvunzo. Wanzi wakadzi iwewe panhamo wa wakati takapedzisirana kuti Iwo ndikawati kudiwa futi. Uzwa, tikukufundisa futi. Rega tikufundise futi. Ndati inini wabvunziwa mubvunzo nevanhu ekuti paya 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 nhamo paya paya takapedzisirana kuti Nhau yawo manyatso kunyatso kuwanzwisisa nekutsanangura kwaaita murume uyu kuti vanhu vanga vachiti kana vakabata inini vanga vachiti hazvina basa hatiendei mapanzwisisawo zvakanaka ipapo. Asi iwe zvakuti imimi mazvinzwisisawo here? Iwe wazvinzwisisawo here zvataurwa nowana wako? Ndiri kuzvinzwa. Zviri kuratidzawo futi kuti pazvakatangira iwewe nowana wako waka iwe wakashaya kuita basa nazvo. Unozviona here? Iwe wakasvika pakushaya kuitawo basa nazvo. Uwe uchinzwa kuti vana vari kunovotana, woti vana vari kumusha vadiki vava eh, munogodzigadzirisa. Iwe palipo wakauya padzigadzirisa. Pawanzwa pakutaura zita raamai vako paiwe maningi. Wanga wakufanira kunge uchiuya uchigara pasi nei nowana wawega iwewe. Nyaya iripo ndeyekuti musikana ari kubata aripo kana wa iyeyo iwo baba wacho wasekuru wawo waripo momadzidzisa kuti zvavari kuti hawazive kuonunura paachabata musikana wochitaurirana wonzwisisana waripo nokuti pamwe wangazoti izvamuri kuti nguva yekuti August kurefu musikana yaripo iwo waripo zvobva zvaitiwa zvooneka nyamuziwa ari pano baba wangu hanzi anongonamatirwa anoisiwa ruoko pamusoro baba. Chinditaurai ndimi Joshua ndapfugama mwana wenyu kana murini chibvai manditaurira kuti ndimi chinditaurai nduna yese wana wese wari pano ndauya nawo ndoda kuti ndibva ndazovautaurira kuti zvamuri kuda chese nhasi taurai. Ndiri pano kana muri ini chaiye. Ndiudzei ndini Jeshua ndauya pano. Uno mombe yangu. Ndauya. Nditaurirei. Hatisi kutongesa ida kukubvunza hanti maitaura mese rwazirwei ndozvatoda kubvunza zvetizive mukangoti tisingazive kuti putira mupepa tachatinoona taurai Itai naamai venyu. Ndati ndipei zvinhu zvangu ndiende. Hanzi uyai. Hatipindei mukati washuba. Mufundisi. Ehe. Tingataure. Wadzoke paunga Eh, wachangamira zvinhu zvowenyu wavagari. Uyai itai somunhu mukuru washuba. Maamburi munhu mukuru airemeredzeka. Mairemekedzeka chaizvo. Ndiremekedzeka ndobva mutore zvinhu zvangu. Uyai. taurai one one taurai one one Nhasi ndauya ndini mwana wenyu ndauya ndiri pano dai matofara kuti Jeshua wauya mochinditsonongora Pane nasi zvinhu mwana washuba uyu akuza. Nekuti muti wadzisa ndore mudziyo wangu. titaurire kuti midziyo yacho ndeupi ndeupiko nekuti hatitiri kusemuka kuti midziyo Imi hatiuzive makatora hatiuzive maipoka washuba muchitora mudziyo wangu. aiwa chititaurire kuti Maitora zvakafamba pirita sei wenyu washuba here? nasai kutitaura zvakanaka taurai ka zvinhu zvacho zviziikane mune kutsvagirwa zvinhu zvacho zvakadyiwa motaura ichi neichi mai Ndipei tunhu twangu. kwaudza kuti ndimani Midziyo yangu yona yakusi kuiziwa. taurai Chitsanangurira vanhu. bvunzai ka Mombe yenyu kuziva mupindurani ndinayo pasi. Ehe. Nyatsakutsanangura. Nhasi wakazara. Eh, akatora mombe yangu pakati nepakati Kuti kuda kutonga kunditongesa. aiwa hatisiri Ini ndishanda zvandinoita. hatisiba hatisiba Musasomukira kudongera kundibvunza. hatisiba Ndaita zvandinoda. hatiteba tati isisu chitipai tinyatsokukupai muna zvakanaka ofesi haana kuramba bauyu Maitsanangura. Obviously chakati, obviously chakati, ari obviously pano chakati. nhasi masamba Ndatsanangura vanhu vese Taurai one one imi. nhasi abvuma haana kuramba nhau yake aibvuma ofiasi ati hungu ambuya chinditaurirai wana asekuru ari pano towatapedzerana zvinhu zviri pano wauya wana Maimbotorai mungei. wauya wana Eh, Mai wauya kana Mudziyo wangu. Chino chiiko chitaurira Mombe vanhu. yangu. Ndikuzvida. chino chii Midziyo chino chii. Eh, Mapureti angu nemapoto angu. zvinendepiko kana azvipurisa Ndinoenda kumusha kwedu. kwenyu kumusha kupi taura kuti mwana uyu musunungurewo mwana agare zvakanaka kuingai mai anzi uyai anzi uyai muchitaurire uyai zvenyu uyai muchitaurire mune zvakanaka Kudai pachena kuna mwana werume kushungurudza Eh. mwana kudai kwadai. zvisingaiti Kudai pachena. aiwa iwo ngawataure kawanya uyai zvakati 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 pachena wapiko iwawo wotaura onyora pasi ndozvikudiwa hazvifani kutopikiswa uyai ofesi abvuma haasiri kuramba Mirai vagare pasi vataure. chititaurirai kuti zvinhu zvakati uyai muchitaurire apa uyai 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 mutitaure zvakanaka vashumba uyai Andati ndinokwanisa kutsanangura here pamwe ipapo kuti nditsanangure mombe dzacho mamiro zvanga zvakaita zvakanaka pamusoro Right. Inini mombe shuwa mbuya ndakagara navo. Eh, kugara kwandakaita naambuya inini Eh, wakanga mazvonaka saka zvawaigara ikoko pawakabva Eh, chiuya mutitaurire wari wari mune ikoko zvakanaka ofesi abvuma uyai henyu kuno ibvai wawana ukoko mombe yavo uyai kuno Eh, yakabva kwandinei eh, chimirai ipapo vanhu vari kuda kukunzwai uyai wagara nayo Eh, chigarai pasi. Garai pasi muchembere. Ng'ombe yacho Tinzwe. yakabereka mombe Uyai tinzwe, uyai tinzwe. Uyai tinzwe. yabereka. Uyai, uyai. Garai ipapo. Chigara ipapo shumba. Garai ipapo. Masvika. Eh, chigara ipapo. Hatisi nomubvunzo mataurwa mabvunzo handiti Uyai. Ah, ndiye zvakadzikama. Kuti muchititaurire zvakanaka. Kana dai pano zvamunenge kuitwa namambo ari pano anobva atidzidzisawo kana padai pano namaripirwo. Azvinokugadzirisirai. Saka titaurirei. Eh, dzokai washumba. Kai mutaura. Tinonzwisisana. Mukadzi mukuru hadaro. Mukadzi mukuru hadaro. Dzokai. Madii kuteera ikoko sekuru, hamungatauri mukuru. Teera ikoko, singa mutee muri ikoko. Sumukai mutaure. Tanamata uyu mwanasikana anofanira kubva apodzwa zvachose ipapo ipapo. Chese chachimuteveredza chofanira kumusiya. Ndizvoka. So ndoti kutende mwanangu kuti Jesu anogona kusunungura masikati ana nhasi. Zvese zvachiitika pauri zvikusiye zvachose. Ndizvo. Good. So chanamata. Ah, mukozowo zvapupu ndizvo kuti Jesu anopodza. Handifunge kuti zvinoramba na hatikuzive unotikuziva hatikuzive usapedze nguva yedare taura kwawabhatizwa. Kwamukandipete kwangu ndichienda zvinei? Taura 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 usatipedze nenguva. Ndati kwamukandipete kwangu ndichienda zvinei? Tsanangura vanhu kuti wabva kupi uye uri kudei paari mwana uyu. Ndongoda mudziya wangu. Ndoda kuzorora hangu. Midziyo yako chii? Ndoda mombe yangu nemamuleti yangu. Zvinani? Love. Azvinzwa. Chimbotora tunhu twako twese uende. Live here in the name of Jesus. I command in the name of Jesus. Awu ndikumusunungura uyu. Zvako zvese utakure uende. Ndikumusunungura uyu nezita raJesu. Ndikumusunungura uyu. Chimusiya aende. Musiye Tony. In the name of Jesus. I command you right now. Power of God, live here in the name of Jesus. I'm setting this woman free right now in the name of Jesus. Muregedze, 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 muregedze. Ngaasatambudzwe asingazive mwana uyu. Ngaasatambudzwe zvachose nemweya wese werima. Uyu ndikumusunungura zvachose in the name of Jesus. Ucharipwa. Uyu mwana ngaasunungurwe zvachose nezita raJesu. I'm setting her free. Avatende kuti vanoripa ndiko kuti abve ipapo. Free in the name of Jesus. Total deliverance mukati meupenyu hwake nezita raJesu. Ndinonamata kuti mwana wangu muonekwe uye mwana asunungurwe zvachose nezita raJesu. Nezita raJesu. Nezita Chenjera raJesu. anodonhera pamuti. Nezita raJesu. Be set free forever in the name of Jesus. Thank you, God. Muregedze, muregedze, muregedze. Nyaya inofanira kuti isvike chaizvo kuti zvioneke kuti uri kusvika. Kuonora nokuziva baiwe. Ah, ndikutaura chokwadi chebasa. Inini handisi kuti ndiri kukufadzai varume. Mina ndikutaura. Ndikutaura chokwadi chakazara. Ini ndikutaura chokwadi chakazara. Tsiurai zvamunenge mabvunzwa. Ndakakurira kuHarare ini. Wakaenda kuHarare une makore mangani? Ndiri kusvika nanhasi ndadai inini ndakangoita kungonza nemakunga kunga kuti vana vari kufamba kasai kundibatisisa ipapo vana vari kufamba inini ndikazvibvunza mubvunzo nevana vangu ndikati vana vari kumbofamba iyo vari kufamba nei wacho ndiyani. Ende avapa simba iro rekuti vafambe ini ndiri bambo. Ndoda kuti muzukuru uteerere zvatawanwa wapi awaroora waka ndoda toda kuti ufambe nazvo upindure kana uine zvaunoda kuzowedzera zvakafanana nezvatautaura wozozviisa mumashure meizvozvo asi chekutanga famba nezvakwirira. Maomberero wakaita Sokuombera kwamakaita izvi zvichibva zvanyarara. Nyaradza mhepo. Handii makaomberera izvi zvaita mushure mechinguva zvibva zvanyarara ndozviri kutaurwa kana musingazive kuorora. Ndikubvunzira shona yamati handizive shona inde ndikubvunzira chete kuti ndizive kuti kana muri chizvarwa chemamutoko hamuyazive. Inini mukazonyora zvandisinganyatsokuziva muchizoti mandisunga hayi baba kana kuri totema nedemo ndotema nekuti ini ndati handisiri kushera dare ba ndakumbirawo kuti inini tenge manditsonongodzera kuti kuroonora ka muzukuru zvinhu zvinodai zvinodai ndoziva muchikoro munonzi 1 plus 1 kuti munhu azive saka paimi mukangomukira kungonditi kuroonora ka handisiri kunyatsonzwisisa kuti ndinozwisisa washumba mukanditaurira ndinonzwawa Zvipero magumbeze asi anoenda pano mukuru aripo zvochakapuwa kumuzukuru ndizvozvi baba wachiti ndiyo anga uripo kainda akundosomora ndiwo akaita basa ipi zvazvenyu kumba kwenyu ikwe haibate mukowasha pa nyaya yakadaroyo so nyaya iyo munoda kubatanidza imi munoda kubatanidza peno kurega kukudziwa novana venyu muchida kukubatanidza peno novazukuru hazvisiiko imi mamutoripo kutanga kana rekai anga aripo kana givha anga aripo zvokurova kwanyamakosi mamuri papi manga muri ipapo asi dai wakaizviita wachisiya wakomana awo yes ende uyo ari kuti kwakabva kwafoniwa tiri mumba mumwe chete ndiri kurekodha panapa ari kubva agudzurira saka zvakasaya kumutora sei kuti murume mukuru kunga usiya wakadzi nowana apa chinhu chouya choreketa ipapo iye oti chichiti wamai vache oti wamai chinyararai hunziye chinguva chipfupi chakazvaenda simu woenda harare akakutamba nodai rini here uyu Ngatisiye uyo agere ari kutotaura achikarara agere ko iye tapfuchira mwana womukoma wacho anorudzi wache iye ari kumuti akaendepi ngaasadaro. Zvaanga asingazvizivi anga achizvidairire. Ndanga ndichifunga kuti imimi musiri sekuru ba muri sabhuku mutaurirei aombere kuti arege kutamba namambo. Toda kuenderera mberi. Mwana ari kuhwara haasi wanga haasi wamambo haasi wahanzvadzi yanga haasi wahanzvadzi yamambo ngowamambo hanzvadzi yani saka ada kubatsirwa ndiye ngaarege kuda kuzotipinza ukari. Mwana akapfa murume mukuru rekai mwana womukoma wache. Zvinotodarika uyo agere zvokuti aitoti ndichaenda apa chakabata chichitiko panyahwa yarekaipo mwana womukoma wacho iye apo muri pese pfungwa iri kutaurwa iyi naavo naagwaura yokuti mwana ari kuchema achiti ndini ana kureva wamai wangu ini ini ndoti aiwa ndakatoremewa ndinotouya muna August Mwana ari kuhwara ari kupenga ari kunzi ari kumupengesa ari kureva zita raamai vangu zita raamai vangu riri kunzi riri kuzvirekerera kuti kwakadyiwa pureti uri kuzviona manje Ei wari kuti pene ingozi yamuka yekuti ndakaita kuurayiwa taiti peno zvirai zvino kuri kunzi kwakadyiwa mapureti angi inini ndiwo wari kumukira ndiwo pari kunzi nawe iye wakasaya kuita shungu seiko dzokuti wamai wanguwa kotaura zvinhu zvakadarozvo rekai ndichitozvione emusha wakaiwe hausi kaharare kai uri kumusha saka Wanowanza. Wanowanza chana. Iwe uri sekuru. Ndiri sekuru. Wani mwana ari kurwara. Ndizvo zvekutaura. Aripo, aripo wasekuru. Aripo. Aripo. Ari kuhwara shuvari. Ari pasi. Wakatomuona. Mune ndakamuona. Mushonga woti yogati ndipotokuna kuronora ivo ndinge ndarora ndairamba kuronora mwana. Iwe shamari, tikanyora zvinhu zvatiri kunyora panapa ka, isa pfungwa dzako pamwe chete. Uri kunzwa zvandiri kutaura? Because this statement haichachinjike. Wataura pamberi pamambo kuti ndicharoonora mwana muna August, ende wati ndini ndinogona kumuroonora. Handisiri ndini ishona ka. Ishona inondinetsa kuti Right. Saka isisu taakunyora izvozvo, ndosaka wanzwa vanhu vati imi mukangomukira ngondisisirira ka. Aiwa, hauna.